Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. That's one and Immanuele, Immanuele, Immanuele. Maybe I got Immanuele, Immanuele, Immanuele. Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. Ururuguna Jesu. Andina yo chose, andina, andina, andina. Ururuguna murito kuna Jesu. Andiho. Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. Zitanake Immanuele, Immanuele, Immanuele. Tazuona Immanuele, Immanuele, Immanuele. Mariwane suka Immanuele, Immanuele, Immanuele. Andina yo peri, Adidus. Wawukokuna Jesu, wawukokuna Jesu, wawukokuna Jesu, wawukokuna Jesu, wawukokuna Jesu. Farira Jesu. Lift Jesus higher, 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 lift Jesus higher. Adiwi. Teremuka, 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 teremuka. Cut, cut, cut. Ah, mupururu kuno Jesu. Jesu akanaka, Jesu akanaka, Jesu akanaka. Oh, Jesu akanaka, Jesu akanaka, Jesu akanaka. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, Jesu akanaka, Jesu akanaka, Jesu akanaka. Kaombererwe Jesu ngabe. Haleluya. Akatendeka Jesu. Mambo Jesu vanopenya. Mambo Jesu vanopenya. Mambo Jesu vanopenya. Ivo vanopenya. Mambo Jesu vanopenya. Mambo Jesu vanopenya. Mambo Jesu vanopenya. Ivo vanopenya.
tinokutendai Jesu mangwanani ano, tinokutendai Mwari vari kumusoro kudenga, tinokutendai Jesu mangwanani ano, tinokurumbidzai Mwari wakatendeka mangwanani ano, Baba vedu mangwanani ano mutsvene, tauya Mwari pamberi penyu Jesu mangwanani ano, Mwari mangwanani ano tsagamire, tauya Mwari paautari yenyu Mwari vari kudenga mangwanani ano makanaka, makatinakira zvakare zuva ranhasi Jesu, makatinakira zvakare mangwanani ano, iyemi Mwari nekuti muri mutsvene, maita enyu mangwanani ano, maita enyu Jehovha nekuti makatendeka, tinokurumbidzai mangwanani ano. We acknowledge you, Jesus, in the mighty name of Jesus. Munoshamisa imime Messiah, munoshamisa Baba ndimime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa Jesu imime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, Ishe munoshamisa imime Messiah, imi munoshamisa Jesu Messiah, imi munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa imime Messiah, asi munoshamisa wo imime Messiah, munoshamisa imime Messiah, Baba munoshamisa wo Messiah, munoshamisa imime Messiah, imi munoshamisa Mwari Jesu muno Mwari mi Messiah, Baba munoshamisa Mwari munosha mangwanani ano Messiah, Baba munoshamisa wo torumbidza mangwanani ano teshinamata munoshamisa Jesu iwo ndimime Messiah, Baba munoshamisa wo Messiah, Baba munoshamisa Baba ndimime Messiah, Baba munoshamisa wo mangwanani ano Mwari tinokutendai Jehovha nekuti muri Mwari mangwanani ano Mwari ngaarumbidzwe Jesu mangwanani ano Mwari ngaavongwe Jehovha nekuti munoshamisa nguva dzose pakuomerwa pakufara Mwari munongoshandura zvinhu mangwanani ano Baba vedu tinokutendai nekuti muri Mesaya mangwanani ano imi Mwari munoshamisa munovhura nzira pasina nzira munoita binana nezviratidzo mangwanani ano Baba vedu mangwanani ano mutsvene mufaro wedu mangwanani ano kukurumbidzai mufaro wedu Mwari wokukunamatsai mangwanani ano Baba vedu mangwanani ano mutsvene tinokuongai nekuti makatendeka muzita raJesu. Hallelujah.
Hallelujah. Tarisa munhu ari padhuze newe umuti Merry Christmas. Tarisa zve munhu ari padhuze newe umuti Merry Christmas. Musekererewozve. Pane chipo chimwe chete chaunogona kupa munhu chinonzi rudo. Pane one thing that you can give your neighbor is love. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Rimwe zuva ndichimeditata ndiri ndega ndaenda paholiday apa mweya mutsvene akandiudza akati udza vanhu kuti the gift that is not tempered with, it's your love. If you give anyone your love, you have given them the greatest thing that money cannot buy. Vana baba nana mai muripo, vakomana nevasikana muripo, kana tichazoita chinhu chakanaka pasi pezuva, rudo. Hallelujah. Amen and amen. You look into the eyes of your daughter and say, my daughter, I love you. You look into your son and say, my beloved son, I love you. You look into your wife, double and say, how did God make it that we are together? Even zvinhu zvisina kunaka mukaisa spicing inonzi rudo, dishi ranga risinganake rinoita a sweet dish. Chimbotaurira munhu ari padhuze newe kuti the greatest gift that has been bestowed upon you, it's love. Hallelujah. Amen and amen. Ndosaka shoko raMwari richiti, for God so loved this world that he gave his only begotten son, and upon the foundation of that love, churches has been built, marriages has been salvaged, even sickness has been destroyed, and every crippledness has been attended to. The moment he loved the world and he released a gift, things started to happen. Vaibuda ropa vakapora, vairwara vakapora, vaiva nemeso asingaoni vakaona, nesu takatisina mazita takave nemazita. Zuva raakati, I shall send my son based upon love. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti nhasi ndichaita sarudzo yakanaka yekuda vanhu vari padhuze neni. Amen and amen. Kungoita sarudzo yekuda munhu ari padhuze newe. Patiri kudanana hatisi kuti zvakanaka, tiri kuti tsika yaMwari inotidanana naye. Nechikonzero ichocho taakutodanana, whether zvisina kunaka, whether zvisina kuringana, whether zvisipo zvese zvinodikanwa, but kudanana itsika yaMwari. Ukararama mutsika yaMwari, Mwari vanoita tsika yavo yekuzarura makomborero. Taurira munhu ari padhuze newe kuti takaunganira Christmas nekuda kwerudo rwaJehovha. Takaungana tichicelebrate Christmas nekuda kwetsika yerudo. Because of this habit that God has to love his own, here we stand and look at each other and say Merry Christmas. Ngatitorei pekugara. Praise and worship, thank you so much. Vana baba vatungamiriri, my head of departments, tinokudai. Nhasi tina baba nyamunga varipo pakati pedu, tivafarire. One of our elders, tifarire Prof Namai Nyapatsa, pamwe chete baba Chuma, baba Magunda, baba Jiriji, baba Tongoona, ndaona baba Sanyamawe andina kuona amai. My leaders ose inzwa kugamuchirwa. Mwari vakuitirei zvakanaka. To our dear leaders that are still on vacation, our board members, our head of departments, our cell leaders, we say wherever you are, we love you. Amen and amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nhasi tauya kuChristmas kwandisina message yakawanda. By 10 tofana kubuda muno. Message yangu ndaungodzokera kuna John chapter number 3 verse 16, which is a total summation of why Jesus came on earth. Tikaenda kuna Luke chapter number 2 verse 6 and 7. Inoti here the time was due and a son was born in a manger because there was no suitable place in the inn to accommodate him. Amen and amen. But the most important thing
It is that he so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Kune mumwe munhu ari pano, ndoda kukuudza kuti kune tsika dzaMwari dzinosangana netsika dzevanhu. Tsika yaMwari rudo, chabata dzimba, chabata vana, chatisanganisa rudo. Ukaona vese vari kurwa, vari kuparadzana, vari kupedzerana vachiitirana utsinye, the gift of love has been stolen away from them by he who created them. For love is strong enough to initiate and pioneer forgiveness. Can I repeat this? Mukangoita vanhu 5 kana 4, there's always room to fight. If you are 3 brothers or 2 brothers in your family, you shall stay together because you have intentionally decided to stay together. Not that there are no problems. You have decided that it is good for you to stay together. Kana muchazogara marriage, amusi kugara marriage nekuti muri kugona, muri kugara because you have decided to love one another in your differences. Ndanga ndichitarisa kuti pakatounzwa Jesu panyika, vanhu vaitounzirwa Jesu vanga vatoramba kunzwa maprofita, kureva kuti God has attempted so many times to show love and people resisted the love. By being resistant, he did not quit. He brought more love that was beyond the human capacity to resist. Chakaita kuti Jesu auye panyika inyaya kuti Mwari vaitoudza rimwe simba pamusoro perimwe simba rakatorambwa kare, kureva kuti kana muchazogara mese sevanhu paChristmas ino, regai ndikupei this secret: you need to love beyond people's limitations. Wainzwa here revelation? Your love should be beyond human limitations. Hakuna munhu anobereka mwanakomana akamukudza kusvika kuita jaha asina kumboita mistakes. Believe me, you pakureiza kwako vana vane misikanzwa yavachaita, vane mistakes avachaita. Hakuna munhu anorera mwanasikana akamukudza asina kumboita mistake. Newe wacho pavakarerwa hauna kurerwa usina kumboita mistake, pane pavakatombotadza. Ndosaka kana vanhu vachiona kuti nyasha dzaMwari dzakaringana kuti cover even in our weaknesses. So ndiri kuti chipa message yangu yeChristmas ino, handei tinodanana nevatinofanira kudanana navo beyond their limitations. Mukwasha wenyu chaiye achakutadzirai, mwana wenyu chaiye achakutadzirai, murume wenyu chaiye achakutadzirai, dzimai wenyu chaiye achakutadzirai. Fundisi vako rimwe zuva vachataura statement inopesana nezvaunoda. Asi kana padyarwa mbeu yerudo, unoziva kuti Jesu vakauya panyika to culminate love. Birth of Christ is the beginning of our salvation. That is not the revelation of our salvation. The revelation of our salvation is on Calvary when we celebrate Easter. But this marks the beginning of a good journey. That's why we celebrate the Christmas. Kuzvarwa kwa Jesu, tiri kupemberera kutanga kwechinhu chakanaka chinonzi rudo. For everything that survives upon the earth, it has to be given birth to. Even zvamakavaka, it's an idea that you gave birth to, and you grew the idea. Even zvamakabata, it's an idea that you gave birth to, and that idea grew. Because you were watering the idea, you were putting effort to the idea, and you were exploring it. That's how it grew. So kune vari pano vauya kuEaster nevari kutiona online, ndiri kuti patiri kupedza gore ra2024 tichitarisira kuvhura ra2025,
can we try go and see if we are loving enough? The love that Christ gave us, are we able to do at least a third or a fraction of it into our lives? Muma families, let's go and focus on love and remove perfection. What has destroyed us as families, we are seeking perfection in people that within us instead of loving them. The most despiteful animal is a snake. But to those that have managed to love a snake, they've managed to stay with it in the house. The most scaring animal, yakatonyorwa m'Bible, kuti pese pamuchasangana, nyoka icharuma chitsitsino chemunhu. But kune vamwe vanhu vakanonzwisisa mhando yenyoka, vamwe vakagara nadzo mudzimba. Why? They managed to love them. Kune munhu andokutaura nezvake. Patiri kunopedza gore rino iri. God is love. He came on earth as a humbled person, as a human form, to give us love. Iye achiri panyika, anobvunzwa nevadzidzi, zvikanzi, what is the greatest commandment? Zvikanzi, the new commandment I am giving you now, which is the greatest of all, go and love one another. You can build a portfolio of errors. You can have a strong memory of what people have done to you and that they intend to do to you. But that does not attract God's grace. God's grace is attracted when people are able to share love. Mwari ngaakubatsire pa Christmas ino. Timboti practice what God did. When he loved us, he gave us his begotten son. Chimwe chinhu chiri kutadzisa vanhu kudanana, it's pride. Chimwe chinhu chiri kutadzisa vanhu kudanana, it's ego. To look into the person and say, I love you. Ndinomujaidza, ndinomunyengerera, akajaidzwa namai vake. But sometimes we have the love. Ndinoona hangu ne department randiri rana baba iro. Unoona kuti munhu anoda mukadzi wake singaiti. But kuzomupa rudo rwacho, ndopane nyaya. Anarwo ruri mustoreroom, harubudi. Asi hakuna munhu anoguta nechikafu chiri mustoreroom. Chikafu chinofanira kutoya patebho kuti munhu adi agute. Ukaona baba vachinamatira madzimai avo kukembe uko, kana ukanzwa achitaura nezvemhuri yake, unoti dai mai ava ingoziva kuti munhu uyu ane mufungo wakadai. But zviri mustoreroom zvakachengetwa uko. What am I saying as a pastor to you? I'm saying share the love, release the love, communicate the love. Vamwe vanodada kutamba bhora nevana vake, but ndionekwe ndichitamba nebhora ine murume mukuru ndinzi ndakakwana. It's there, it's in the storeroom, it's not being released. Vane mastoreroom akazara nerudo, hande tinomakutunura, tiape tiendese zvinhu kuvaridzi vazvo. Amen and amen. Ngatikutunurei zvinhu zviri mumastoreroom tiendese kuvaridzi vazvo. I was talking to this one pastor. He came and meet me. Akati, mfundisi, ndabva kunoona ambuya vangu. She was not feeling well. Vandidaidza vakati uya ugare pamubhedha pandakarara. Apa padhuze neshoda. Ndoda kutaura newe. Hanzi ndagara ipapo ndafunga kuti vakuda kundioneka kuti ndakufa samfundi. Vana hanzi vakatora 23 minutes vachitsanangura rudo rwavo kwandiri kubva zuva randakaroora mwana wavo nezvakaitika muupenyu hwavo nekuda kwangu. Mfundisi, ndine mufaro, ndakawana an early Christmas present. Handina kumbofunga kuti mai vangataure mazwi akanaka kudaro. Kureva kuti mai ava vaive nazvo kubva kumakore esa ndaitaridza hangu vana vamufundisi, ndinoona kuti pamwe ukama hwavo hwaane 13 to 14 15 years thereabout, vanga vakachengeta chinhu chaigona kutumawo mumwe munhu kufara. Hauna here information
iri mustorehouse yekuti ukarilisa nhasi umwe munhu akakutenderedza anoswerawo zvakanaka. Don't you have that? Vana vari munhu kungoudzawo your parents how nice they are. Vana vangu sometimes they say you are the best daddy ever, but vanozongokanganisa havo pakuti achingopedza kuti can we buy. Handizivi hangu kana paine vamwe vakamboitirwawo statement iyoyo, asi dai vaimbogumira ipapo kuti kamwana akakafunga kuti I'm the best daddy ever, zuva rako rainaka. What spice people's days, what makes people who are they are, what motivates people is love. You may give everything, but when it's not done in love, it's not good. What makes it more nicer? It's love. That's why God gave us his son out of love. He could have given us his son out of punishment. Paya paaiporesa vanhu achisvika pane vakatadza achiti iwe ifa, iwe remara, iwe ita maperembudzi, iwe vhara maziso uri kuita upombwe. But paakamuunza haana kumuunza as punishment, akamuunza as love. That's why we are celebrating him. He could have sent Jesus as a judge, but he sent him as a savior. God could have, because vanga tataramba vaitirarama mazuva iwayo, vanga varamba kunzwa maprofita, vanga varamba kutendeuka, aigona kutuma Jesu kunotonga nyika, but akamutuma kuzonunura nyika. Kureva kuti what makes it more nicer is the fact that he came as a Messiah, not as a judge. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti hanzi namufundisi hande tinodanana. Dzokorora futi kuti hanzi namufundisi hande tinodanana. Maspecialist in mudhurura vanomudhura vaya nekuramwa. Kana vakuda kuramwa, kana vakuda kumudhura, chimbofunga mazwi angu aya, hande tinodanana. Nekuti Jesu chii? Patiri makamboona here kuti Christmas, even vasingatendi vakanzwisisa kuti izuva rekufara. Vangazokanganisa hawo mafariro acho, but kuti izuva rekufara vakapapata ipapo. Makazviona here? Nhasi munhu wese ari kufara as long as asina kufirwa kana kurwarirwa. Munhu wese ari kudi ari kufara. Kureva kuti God is love, irregardless of tradition, irregardless of religion, irregardless of how you feel. God is a symbol of love. Patiri kucelebrate kuzvarwa kwaJesu, ngatinzwisisei kuti rudo, ngatinzwisisei kuti tinofanira kudanana. Chinhu chakanoita paupenyu hwemunhu ndechichi: tese tinotarisira ramangwana, hapana anoriziva. Ndosaka tichizoti God is Emmanuel, Mwari vanesu, ndo vanoziva ramangwana. Tese takaritarisira, hakuna unoriziva. Even mukaudzwa nevakakutenderedzai kuti you are the most intelligent person that I have ever met and the most brilliant person that I have ever spoken to, but tese we depend upon the grace of God to see tomorrow. No one knows tomorrow. Saka ngatidei Mwari uyu nekuti ndiye akabata ramangwana redu. Ngatigarei maari nekuti ndiye anoziva ramangwana redu. Isusu tiri tega atirizivi. Manzwa mazwi angu ndichitaura Christmas. PaChristmas ino ngatizarei nekutenda kuti ramangwana redu rakatinakira nekuti Mwari vari kurutivi rwedu. But isusu tega tichishandisa reasoning newisdom yedu atina ramangwana ratinoziva. Unogona kutemba nemunhu akatopererwawo asiri kuziva ramangwana. Ngativimbei naMwari. Paakanzi he so loved the world and he gave his only begotten son. Let's trust in the Son. Let's live in the Son.
let's believe in the Son, and let's work towards loving one another, so that our love as a commandment that we're given will open doors to get closer to him that came to save us. Amen and amen. Nemazwi wayo ndinotenda Mwari, uye ndinoti Merry Christmas to AFM Roodepoort prayer center yose nekuzara kwayo. Mwari vakuitirei zvakanaka. I'm happy to see you again after a short break. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka, vakuropafadzei. Namama takakugadzirirai a Christmas cake. A birthday harizi redu, birthday nderamwari. Asi sevana vose munongozivawo kuti cake pamusha, even birthday riri rababa, rinonyanya kudyiwa nevanhu. Vangani venyu vanozivawo chiti kwechi. Kunyangwe keke riri rababa, asi vadyi varo ndiye vachi vana. Anditika saka isusu tichaita the same scenario yekuti baba vedu ndo vane birthday, musiki wedu ndiye ane birthday, asi isu sevana vake tichamudyira keke iroro. Ukaita Christmas, ukaita birthday, ukapiwa half yekeke, vana vanototsamwa, iro riri rako. You see what I'm saying? Ndina kundopesira anobva adai maoko akarikomberedza oti this is my birthday again and this is my cake again. Aditika saka tinotenda Mwari nechiitiko ichochi, chiregai ndipe mukana uno kuna mai mufundisi vacheke keke. Kune vamwe vedu vasipo pakati pedu vakafamba nenecha yechechi yedu yokuti vamwe havagari muno, vakambonoita zvavanoita kuti titange gore zvakanaka tiri pamwe chete. Saka tiri kuvadyira keke iri on our behalf. We are the representative of the whole church today. Saka pauri ipapo uchidya keke, une vamwe vanhu 50 wavakabereka, une vamwe vanhu 60 wavakabereka. Ananya munga ndiri kudyira church board yose, Mwari verugare vachititira zvakadi zvakanaka. Saka keke rauri kudya nhasi hausi kuridya uri munhu 1, muri kuridya muri iwewe. You are a representative of a multitude of people as we partake as an assembly. Kana paine munhu waunoziva uchamuudza kuti nhasi ndakudyira keke. Mwari vachititira zvakanaka. Handisi kuti mama pane zvekutaura here. Sunday school yese tinogona kuya kuno kumberi tiyo kuzoimba we wish you a Merry Christmas. Sunday school, nalita vavo varipo, patron we Sunday school varipo, vakamirira vamwe 100 and something vasipo. Vapewo zvimamaiki maiki. Hanzi Tsimutsa tongoona birthday today. Happy birthday to you. Hanzi na mama achabatsirana nawo kukata keke. Pane here chimwe chimwana chiripo chine birthday chatisina kuziva. Ivan Dzingai aripo here. Apo. Saka ndiani vandinopa achimba. Happy birthday to you. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you, Sunday School. Your cake is coming to your place, ne? Patasvitswa nashe regai tikumbire vanoshanda kudheko muye nemaplates titenderedze keki redu tichidya keki tichipemberera kuzvarwa kwaJesu. Mwari Baba tiratidzei simba renyu. Mwari Baba tiratidzei simba renyu. Tidanane tisimbisane tidanane tisimbisane. Mwari Baba tiratidzei simba renyu. Mwari Baba tiratidzei simba renyu. Tidanane tisimbisane tidanane tisi. Mwari Baba tiratidzei Mwari Baba tiratidzei tidanane tisimbisane tidanane tisi. Mwari Baba tiratidzei Mwari Baba tiratidzei tidanane